Hey! Master Nick! Master Nick! Sariro Buddha Sariro Buddha Sariro Pauri hapana chinobudirira Pauri Tariro jambwa kusekwa kushorwa Sariro ndakakurambidza izvo kunwa doro apa muri kurwara ndichaziva sei pamwe ndodoro renyero riri kukurwarisai ai wakani babatarisha hazvisi right izvi it's not good for your health munhu uchirwara zvakadai so o makurutsa manje naro dore nyatsorutsai zvese we babatari kani unondidaririko ndishungurudza pano pamusha babatari apa muri kurwara we mwari tinzwirewo tsitsi muri kupiko Jehovha ndichiona zvakadai munomumba babatari we chimwe tuvhura sukai mukano unoda kuti tisvike kupi unoda kuti tisvike rini shuwa tichingodya mazai nerice everyday tinongodya mazai nerice unoda kuti tisvike kupi nemurume wangu imbondudzawo pane problem here nedai aiwa kandozvandisingazita izvo pane problem ime utoona ngese zvakanaka here zvona ikabata tena everyday tichingodya come sit down ndisingaari pasaidi pako mwafu munozvinyanya izvi everyday tinongodya aisi nemazai wamwe wakadzi wepanditasona na maikeni panext job everyday unongodya nemasuauinditire hasha nekuti zvinhu zvinobondakandamboshaiko kudai hameo tichichanga ndamboona pauri dai ndakatororwa zvangu nabektaina wangu izvozvichasaonevana vanongotamira maputi everyday vamwana vamwe vanoperekedzwa nemota vamwe vakadzi vane mota vanofamba nemota dzavanotengera vanonzi chandiri kushaya saka ufungoti zviri mba munomu zvo zvinoenda nezvandiri zvinezvi wakanyasontaoknaikoimeni kana ndichidya zvinhu zvakaita seizvi rice nemazai everyday aiwa ndisonong yewife dai ndakatoziva zvaku ndakarorwa nabeitela vangu zvazvitori nanisei are you serious regai ndimbofonera tani ndimutsanangurire kuti baba havasi kudya zvakanaka network yacho yakadhakwa vedu wei are you serious Yes, I'm serious. Baby, are you serious? Yeah? Are you normal? Yes, I'm normal. I'm very normal. I don't think so.
Inzwana. Nini? Ungazvonadza wotaura. Uzama mhepo ari kunditira nhasi. Iwewe ka. Ndopika ini. Ndiwo zvonditira nhasi asundizwisise. Get away. Undione pano. Nonsense. Get away. Abatsire futi. Chimbereya kudeko futi. Tari mwanangu. Hello amai. Akusiraiti mwanangu. Baba vako varwara Tari. Mati baba vari kurwara? Saka mukundiza kuti ndichese ndiri chipatara. Mashaya zvekuita nawe here kukoko? Tari wazi here gondo here rakadai mwana wangu ndiwo uri kundudza mashoko anobata kudaro. Ndidi zvokunetswa ini nonsense dzamuri kundudza. Onaiwo zvekuita ikoko handisi chipatara bai. Tarika, usandidaro mwanangu. Remember, he is your father. Your blood father, Tari. Nditori nozvekutondinetsa handishandi zvokuramba chinetswe. Tari, waita hako? Stress imba muno ndo unoswera chingotambiswa munhu achitadza kutsvaga mari sezvinoita mwarume. Hafutseke wachiona kuti kwa ichochocho hauzoti mushonga kusukisa maplesi here ubuda panzoko unenge wababa here. Baba Tari. Baba Tari kandi murume wangu. You can't leave me alone like this, my husband. Whoa. Mwafukani. Chimbereya tanga futi kudeko. Zvakaoma. Halo matanga futi kundinetsa futi zvandakambokudza kuti handidi kunetswa. Chiko chiri kunetsa naye amai. Sorry nokunetsa mwanangu. Tete wako hakusisina. Baba wafa. Baba wako wafa Tari. Inge zvakaoma nhai mune matambudziko. Uyakani mwanangu. Ndichaona zvandichaita, ndichaona zvandingaita kuti chimbofa noonawo zvekuita ikoko. Tari kani. Tariro. Akwara. Arwa ni moja. Era mtuma. Asumbozira mwana akarare papo. Koma chenje ndepi? Asumbozira ngatiza. Wewe. Mwana ndiwe moto sina kwarero. Wewe. Asozona. Pakatoipa wena. Pana mota padhuze yangosvika kapa muzanza. Asumbozira. Rumoka tu kwa watu. Juma ndia Sio pita rumoka tu kwa WhatsApp. Achito manya tena rumoka tu kwa domita sana manya tari. Tatenda. Atumwa nemota. Arwa nemota. Gori chichake. Ungandisira namai mwana wangu
tatenda akagurara pasi apanzi tatenda tatenda muka tatenda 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 tsari mashura aimwari tatenda Sariro! Sariro mwana wako! Sariro! Aha.